Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Munotondera paya ka eh, tichikuudzai kuti tiri kuno kwaMurewa. E, pari zvino ndoda kukupai mifananidzo yenhau yatakambokupai patakauya paya ndopamusha patadzoka asi e, musha mumwe chete paya takasvikira pane mumwe musha nhasi e, tiri pane mumwe musha e, tauya nasekuru ndudzo ndofunga munovatondera munovaziva takavaburitsa e, mune zvimwe zvikamu zvapfuura izvi ndovatauya navo e, sekuru ndudzo vanowanika munzvimbo yemount darwin vauya nhasi vari kuno kwaMurehwa. Ndobasa redu isu veDrumas Media kukusanganisai nevanobatsira vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Nazvo pamusoro pematambudziko atiri kusangana nawo nemhuri yedu ndezvekuti chinotongoriwo chichemo kuti iko imwe nguva ininiwo nditoriwo mumwe wevamwe vakatosangana nedzimwe tsekwende zvekuti pano pandiri panapa pamuri kutoona zvidhinha zviri papa apa izvi yaitove imba iyi imba iyoyi ikabatira moto ndirimo mukati. Naizvozvo eh, nhasi muchirongwa chedu chanhasi tinoda kuona kuti sekuru vachange vachibatsira sei mhuri e, munoiziva mhuri yakachema chema nguva dzapfuura naizvozvo takuda kuvapa nguva tigopawo nguva zvakare kune vekumhuri tinzwe kuti dare rabatwa riri kubatwa pano vachazenge vachiti kudini naro Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe eh, tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Eh, Drumas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tione kuti zviri kufamba sei. Tete guru Ndudzo ndovari pano, mhofu yemukono zenda nechikaka ndovari kutaura, ndovagere vari pamupando apa. Saka kana musamanya muri kwazivai tateguru ka. Ndonzwa ruzha ndoringidzana neruzha mudumba rino ranzou matemani ndonzwa randorevedza ere iri uyo ane foni iri kuringa ayo anobhadhara andambotaura kuti mafoni ngaabve panapa saka anobhadhara hake mheno anga achiridza mheterwa Kurevedza kuti yoparara zvachose. Nekuti zviringa nzeve zvenyu hamuna kurevedza neni kuti munoda kuti muzvishandise pano. Mafoni enyu anofa. Hadzizoshandi foni dzenyu idzi. Dzinofa idzi. Munofunga kuti mabhodo ngaisiye akadaro. Kana mufunga kuti mukunyeperwa siya henyu dzakadaro. Zvino ndonzwa ruzha muvaera nzou mberei dzoridza ruzha kuti aiwa topera kuparara mishando yedu yodzima machinda rume woita marumbi vongorungaira vakaranga nhumba dzichimira dzichiparara Sandiro here nhai muchinda? Ndiro Asi kandoringidza matekaira matekaira mukapanda nevemangerengeri vakapinda neminhumba neminhumba vachinhadzurudza dumba asi kunhadzurudza ikoko dzudzu harina kupera sandiro here randorividza Hanzi natateguru ndiri kutarisa ndiri kuona kuti maenda kunyange vangava vekumasowe kana kumachechi vachiuya pamusha vachigadzirisa asi hapana chiri kufamba dambudziko harisi kupera. Chokwadi. Zvino ndaurwa yandavinga munhumba ino handina kuuya kuzodyara bope asi ndauya kuzodyara runyararo ndauya kuzodyara rugare munhumba ino unodzora ndorevedza saka zvino ndicharevedza ndichatekaira. nedare anenge asarira unobvunza mubvunzo ndogara ndorevedza zvino imi makadai zvamakaita ndimi madzibambo embwere dziraka dzose idzi izvozvo ndimi ana baba vemhuri dzese dzigere apa eh, kana muchibvuma dare munouchira ka taura kuti mukuita rimwe natateguru zvino imi hamuna zvakare kukwana vamwe vakaenda kwamupfigani Zvino vaenda kwamupfiganebwe nazvino mpwere dzamubara imi dzoteverazve asi imi kamakadai ndakakukumbana nekubatana kaimi munoita kajandu kuneka kuti aiwa waziva kwake waziva kwake naidzo mbwere idzi hadzina kubatana dzinobatana mbiri mbiri nhatu nhatu dzichitekaira asi imi muri ipapa hamuna kubatana munodhonzerana zvino imi munogodhonzerana chirudzivaniko idzo mbwere dzichipera kana mbwere dzapera vachasara vachisimudza dzinza ndivanani Panenge pasisina. Panenge pasisina. Zvino chiteererai munzwe nhaurwa yenyu. Nhaurwa yenyu matekairiro ayo manyakuvamba dzinza vadera vakapanda pasi chigare asi vapanda ravapanda iruru mhiko dzeravakapanda dzakakanganiswa nemi vapwere madzikanganisa mhiko idzo ndokubva ratitanga kuita bopi bopei kubvanzurana bvanzurana kuparara ndobva kwavuya zvino iwe muchinda ndiwe une mudonzvo wekutungamirira gwere dzese idzi sabiro ndizvozvo asi iwe muchinda mukurarama kwako mumhindu dzako dzekupanda mumapindu kurevedza kurima wotekairawoka woda kunopanda rawakapanda ndokuchiuya naro mukati mebanya ndokunhadzurudza asi wanonhadzurudza mukati mebanya nekukurawo kwembwere ndobva mhiko dzatsva Zvino mhiko dzatsva dzaita mhiko mbiri. Zvadzaita mhiko mbiri idzodzo ndidzo dzopa kuti mbwere dzidzudzikane, ndodzopa kuti mbwere dziparare. Zvino zvadzopa kuti mbwere dziparare, iwe semuchindarume mukuru nova ndozibambo kuti uchikokorodza mbwere dzese muchiringidza kuti muchigara pasi kuti uchirevedza iwe sezibambo kuti aiwa Ngatinadzurudzei nhadzurudzo idzi mm. Panonoita makakatanwa ndeeiko nhai muchinda? Ah. Imwe nguva imi ndimi motodi motodionesawo zvekuti ini baba pamataura apa ndapati bati asi handakwanisa kuti ndinyatsopabata hameno kuti pane hanzi natateguru oh. Imimi sababa vemusha panoita zvinonetsa mumusha munoda kugara pasi kuti mukokorodze mhuri dzenyu muchigara nadzo pasi muchidzitsana muchitaura nadzo kana kudzibvunzurudzawo kana dzikuudzei kuti baba zvatinetsa asi pamunoudza vana ivavo havasi kubvuma kakuungana kuti muite chinhu chimwe chete mese ah, tateguru ndozvavanobvunza kati ko chiiko mhaka chikonzero chinokonzera kuti zvidaro ndozvandatoina handisi kutozivawo ba Munguva zvinhuwo zvandiri kutodawo kutoti nditoonawo kuti ko imwe nguva yavo tateguru pamwe imwe nguva ndo vangakwanisa kuti vadi vatigadzirisirewo kuti ko imwe nguva tive vanhu vakadi Mubanya rino vachinhadzurudza toona vamwe voita mhidigari vorwisana nezvikwambo vamwe vorevedza vorwisana nenyanga vachiita mhidigori vachibata dare zvino dambudziko ndokuchiramba rigere riripo zvino dambudziko parava Nhaiwe muchinda, iwe ndowandorevedza naye. Iwe ndokuti ndiwe zibambo. Nhema ndimi baba. Ndiwe zibambo randorevedza. Ndizvozvo. Zvino kana iwe uri wezibambo woita mukariranwa nekuunganidzwa kwembwere dzichinadzurudziwa iwe wakutora mudonzvo waunawo mudonzvo wawagachidzwa wazodomariswa pamupando usina kuchena zvino mupando iwe usina kuchena iwewo semuchindarume wotekairawo kawasangana kane matambudziko mumbwere dzakowo nekuda kuti mapindu ako avewoka asingatsverwi ndobva panokanganisika zvakare mhiko zvorevedza kuti dzava mhiko ngani dzatsva dzava mbiri zvino kana dzatsva dzava mhiko mbiri dzatsva iwe uri wezibambo sunga musoro wembwere waunoda kuti atekaere mberi kwedare ndiani Anzwisisika. Tateguru vari kutaura kuti paita mhiko mbiri dzatsva handitika. Asi patsira kuita mhiko ndeyekuti tateguru pavatanga kutaura dare vachiritsanangura vanotaura kuti madzibambo enyu imi makatanga dzinza handiti. Vane kubatawo kwavakaita. Imimi sababa ndimi makaita musara pavana sandizvo. Ndobva matiwo ininiwo rega nditekairewo Ndisimbisewo musha nekuti handingazongoramba ndiri musara pavana ndakadaro ka. Ah, ipapo inini ndopandine mhinduro. Ini handina kutekaira kwandakaita, handina ba zvimwe zvandakakwanisa kuti ndive imwe nguva maybe kana kuti imwe nguva kana kuri kwokutiko zvakaniki ini handisati ndatombobvira ndasvikawo ipapo. Muchinda randorevedza pano nderekuti mbweri dzijekerwe nderekuti iwe usare wakachenurwa unonzwa randorevedza zvandorevedza muchinda warevedza kuti aiwa ina handina kumbobvira ndanonhadzurudza nhumba yangu chiberekerwo kusvika pari zvino zvino kana iwe usina kugadziridza nhumba Chii chinoitika mukaranga wako aripi? Vari pano. Vari pano. Uripi? Amai madzimai vababa varipi? Chii chinoitika dai muchinda kana wakazodomara kusiya rukope iwe unorevedza uri kutsi kwehope chii? Kuti ndino Hanzi natateguru chii chinoitika kana muchinge makarara mune muchitaura kana makarara chii chine chichiitika? Rinotoriwo dambudziko rinotondinetsawo zvekuti zvimwe nguva izvo zvinhu vamwe vachinditaurirawo kuti zvinhu izvo zvinoitika. Ndinaiwa muchinda warevedza kuti hauna rutsigiro Handina kurevedza kuti iwe wakaenda kunopanda mitombo yekuti mitombo iyi ndoda kuti iparadze dzinza. Asi nhoroondo iyoyo kwatiri isu kuchikare kare iriko. Unonzwa randorevedza machinda? Haisi mhakaka zvekuti iwe ungarevedze kuti aiwa kana ropandwa pano Ndichapuwa mhaka nateteguru asi nhaurwa iripo ndeyekuti iwe uchenurwe. Zvino ndouya pamubvunzo wangu wandokubvunza muchinda. Ndarevedza inini kuti mudonzvo mupando wawakazodomara muchinda une mhiko dzawo. Zvino pamudonzvo wawazodomara ipapo pamupando apo pakubvira zvakare moto iwe wakazodomara ipapo Kana moto waenda kunopisa mbwere iyi vakaona iwo moto uchibva pamupando wavakazodomara vanorevedza kuti moto wabvepi. Wabva pana baba. Saka iwe unozozviramba here izvozvo? Ndo zvandiri kudawo kuti ko imwe nguva ini ndiyamurwewo ndidii ndione kuti ko ipapa apa zviri kufamba sei nekuda kwokuti ko ini handina basa handine. Kunzwa randiri kurevedza muchinda, ndati kana mbwere dzorengidza nekuona pabva moto pamupando wawakazodomara, dzorevedza idzo kuti moto wabva pauri. Nhai muchinda, ungazviramba here? Andopanda kuda kuti ndiri kuda kuti ko inini. Ndati ungazviramba here? Ndorandorevedza. Kubatsirai nyaya iri kubvunzwa apa naasekuru, manzwiro waandiri kuita, vari kuti pane tsvimbo yamakasiyirwa kana kuti yamakapiwa, kana kuti ndeyababa kana kuti ndeyasekuru, asi imimi pane kufambawo kwamakazoita seiwo kwamakazoitawo futi muchida kunge kana kusimbisa musha wenyu here? Ah. Saka imimi musakakavadzane nawo kana paine zvamunoziva inguva iyi. Tsvimbo yababa handitika, even dzaasekuru hapana ba chandakapiwa. Tsvimbo dzababa dzakanga dzakatorwa namukoma Kaspa, dzichibva dzaenda, dzichibva dzadi pakushayika kwaita mukoma Kaspa, dzichibva dzaenda, dzichibva dzanopararira kupi? KuSouth Africa. Nhai muchinda, ndati iwe kutonga kwauri kuita dzinza iri, midonzvo yaani yaunayo? Baba, sandimi here munotungamirira dzinza iri? Ndini. Midonzvo yaani? Oh, ndizvozvo. Makamira sababa. Oh. Saka usiriwo mudonzvo here wekuva baba iwo? Aiwa, ndizvozvo. Ah, kuti tinyatsonzwisisa. Nhau iri pano muchinda, Hongu. inhau yekuchenurwa Hongu. nekuchenurana. Hongu. Ndosaka ini ndauya, ndanzwa ruzha Ndizvozvo. rurimo. Hongu. Warevedza kuti uyu munin'ina? Uyu munin'ina. Asi kana makadai zvamakaita ipapa, makadai munomukirana, mune kakumukirana kamwe kamunoita makadai, nekuti mukabva padare rino mukatekaira kwamatekaira kashoma kutsikidzana mabanya. Ndizvo here zviri kutaura natateguru? Kana zviri izvo munobvuma kadare. Manje mukaramba makanyarara, tateguru havazivi kuti tichiri kuwirirana here kana taama zvake mazvake. Zvino imi murimi madzibambo, murimi madzibambo, chiringidzai muchiona machinda, dzudzo ravapo, madzimu emumusha menyu akasungwa. Baba, bvisai Zvino uno musoro. Uyo muchinda uyu, zvino kuri zvino kunyange pakaita angave mukaranga kana muchinda ungada kurevedza kuti wada kupoterwa, dzimu racho harirevedze, asi imi munenge morevedza kuti aiwa, haringaiti dzimu, paida vadika vane kupanda kwavakuita dzavarombwa dzava kunopanda. Zvino nhai muchinda, iwe mueranzou, Ah, tateguru. Rudzi rwabiri naganyiri Ndizvozvo. rwakayambuka Zambezi nemhapa. Ichokwadi. Sandiro dzinza rako muchinda? Ndiroro. Zvino randochirevedza muchinda nderekuti imi hamutsikidzani kana pasina kupfiwa, kana pasina rimwe dambudziko raitika. Ndizvozvo. Ko zvino maakuchinopandeiko chamaakuchida kuti ndicho chaparadza dzinza, imi muchiona kuti chii chakonzera? Nekuti mbwere dzese nemachinda vamwe vakapanda matare nevakapanda machinda, machinda iwayo akanga asingatadzi matare, vaipanda matare, vaipanda matare vachinhadzurudza, asi painosara dare kuchenurwa kwenyu imi madzibambo. Kana machenurwa imi madzibambo, madzimu edzinza emusha anofanira kakuuya kumbwereka achipotera ka, kuitira kakuti vazopota ka vachitsiura. Sandiro randorevedza. Ayo, ndizvo. Ndingapinda ini munhumba ino musina sahwira? Handiti adi aripo here mueranzou? Aripo achipiningira, aripo achirevedza. Zvino makavaisepi vaeranzou? Morevedza kuti hamuchada kupanda naiwe muchinda iwe. Zvino morevedza kuti hamuchada kupanda chikare kare, muchitai waya vanguvana yekuti rimwe nerimwe ngaritekaire, kunyange ringaende kumangerengere. Zvino zvamotekaira nekuenda kumangerengere, naiwe muchinda, chafamba chii? Aiwa, hapana vasekuru. Hakuna. Zvotekaira seiko musina kunhadzurudza? Chikaranga mumusha. Vanorevedza vanorevedza duru ngozi. Kana ruri rungozi harupere here kunatsurudzwa? Vanorevedza vorevedza taiwa magwambo kwambo. Magwambo kwambo hapere here kunatsurudzwa? Hapere here nhai machinda nevakaranga nemi hapere? Ko yenyu sei asingaperi? Yenyu sei asingaperi? Yenyu sei asingaperi? Haperi sei? Anotowedzera. Mazvinzwisa zvitaura tateguru ka? Yeah. Kuti imimi kana iri ngozi kana zviri zvikwambo mumusha mm. sei zvisingaperi sei zvisingaperi kugadziriswa Tigari pasi kuti tiite dare rimwe chete sekureva kwavari kuita kuti hatina kubatana hatigari pasi kuti tiite dare rimwe chete kuti tigadzirise muripo nemi vakaranga musha uno Handide kurevedza risipo kana kurevedza manyepo kuti ndikurevedzei kuti aiwa mune gwambo kwambo ratekaira. Magwambo kwambo nezvinokambaira zvakapandwa nevakapinda mudare vakanhadzurudza zvinonhaurwa pairi iri pazibambo iri. Iri ndiro rinoda kurapwa rochenurwa. Kana rachenurwa rorevedza kuvaera nzou. Yava nhaurwa yekusunungurwa kwemadzimu akasungwa mudumba. Kana madzimu akasungwa mudumba anadzurudzwa achenurwa otekaira kopinda ka mumisha modzora kachinyakare chenyuka panzvimbo. Sandiro randorevedza. Zvino kana mukaita mhandapanda ramunopanda iri, munoona machinda aya nevakaranga ava vachauya nemiseve neuta, nekuti uyu paachaparara uyu, iwe ndiwe uchasara wakazodomara pamupando. Vanouya zvakare, munonzwa randorevedza, munoparara imi makadai. Ndimi muri kurasa mbwere idzi kuti dzirungaire nemhaka yekuti imi hamuna kubatana muri kuregera madziteteguru enyu ari kunze saka kunyange ndingauye pano ndingaite mhidigori ndorevedza kuti paita gwambo kwambo ndoritakanura ndorikanda apa moti aiwa chokwadi mofuye mukono vatakanura da gwambo kwambo iri zvavaritakanura dzidzo rapera moita mhandapanda dzoramba riri riripo zvandiri kurevedza pano ndizvo zvakusunungura mbwere idzi dziri kunze nekuti musha uno rava dambiro rava dambiro iwe muchinda unoramba kuti aiwa Handina tsigiso yandakaita nemhaka yekuti iwe unotya meso. Zvino harina mhaka muchinda randokupandira. Hina handina kuuya pano kuzodyara bope asi ndauya kuzonadzurudza chakonzera kuti musoro udini uteme. Unonzwa randorevedza? Muchinda uyu akaenda kwamupfiganebwe mupando wakadai firo yaanoita ndoyauchaita iwe. Imwe chete iyoyo unonzwa randorevedza zvino unoita chiramwa chekuti ukatekaira kuwatekaira wonorevedzwa kunzi aiwa gomakoma rako rine zvarinopanda asiwe paunoda kunouya kuti urevedze kuti aiwa kanhai mukoma ngatitekairidzanei katirevedzeka kuti rive rinojeka gomakoma rako unobva rarevedza kuti aiwa sandiro kurevedza kako kuti aiwazve Unonzwa mudumbu unopanza ndiye ngaazurure sasa. Zvino iwe dzokonoka wotya wotaiwa ndongotekairawo ini nembwerewo dzangu dzandotekaira nadzo. Ko idzo dzimwe mbwere ndedzaniko nhai muchinda? Aiwa ndedzedu tese tibatsireiwo vasekuru. Dambudziko iroro ripere tibatsireiwo. Mbwere dzoti mumwe rimwe nerimwe kwaratekaira rorevedza kuti aiwa Ngazvibude munhumba mangu nemukaranga wangu nembwere dzangu, ngazviwanewo kwazvinoenda. Zvino denda roramba richitenderera riri mumusha, rotenderera riri mumusha, bope, mhirizhonga ipere, bope, mhirizhonga ipere, bope. Vakaranga amisa nhumba kwaamisa nhumba iyoyo chinova chibayiso chekuti anoramba akatsungirira arimo kutsungirira badzi kwekuti hapana randingapande asi mumusha munhumba hamugarikei Imi vakaranga mukusangana nazvo natateguru vareva handiti munobvuma. Zvino ndo nhaurwa yenyu yakaita. Asi iwe mhepo iyoyo ikabvapo unombouyawo kwauri, ikauya kwauri wosvibiswa nekuti ndiwe wakuda kunozodomara pamupando uyu. Zvino nhaurwa iripo yandorevedza ndeyekuti zibambo iri ndiro rinofanira kurevedza kutaura nevari nyika dzimu. Kana rarevedza rochenurwa, kana rachenurwa madzimuka arimo zvokuti kana ndada ndinogona kusiya ndanongedza mumwe chete nemudonzvo dzimu rosara riripo. Zvino kana dzimu rikauya zvakadai, dzimu kandiroka risina tsitsi nekuti rinoziva mwaka yaratora madzimu ari uko akasungwa asingapinde munhumba. Zvino panoita bope nemhepo. Nhaurwa iripo machinda kuchenurwa kwemuchinda kana achenurwa ozodomara pamupando wake wakachena kurevedza kuti kana azodomara pamupando wake wakachena kana iye ari iye hake unozopanda womarara womadzosera pamupando aiwa izvo zvinenge zvavawo kwamuri kana achenurwa mopumwa musha wanadzurudzwa musha wanadzurudzwa ngwere ko zvino mumakura enyu naimi machinda zvamunovhurirwa zvicherwa chakuvhurirai machiziva Vhurirai kuminda yenyu kuti kuwanike zvicherwa zvepasi machiziva here kuti chii? Hatisi kuziva, tinozivei kuti tiri vana. Saka zvino muchatadza ka kuwana izvo muchapambwa imi muchapambwa tichakupambisai inhau yekuti imi muri kusiya madzimu ari kunze asi ariwo madzimu ari kukutondedzai kuti zviwanikwa zvira asi zvichauya zvonekorwa nevachabva kwavachabva imi makatibavara Kusaziva. Kurevedza ndokuripo. Zvino manga maita rombo rakanaka kuti kubva masangana nateteguru Vhuramai iri pano ndochinhadzurudza ka nhadzurudzo yacho ka kana zvobuda uko ka mondinya musina kubatana ropa rinodeuka nekuti makadai rimwe nerimwe richaita mukamura dako roenda ronouya rakabereka warakabereka mumwe nemumwe woenda unopanda wanouya naye wouya akabereka waakabereka yava hondo ke manzara ndarevedza zvino kachibatanaika kana mabatana ka mopetererwa kadare renyu ka musha wojeka kana musha wajeka kamusha uyu zvamopuhwa kamogatira kamuri pamwe chete pashoma pashoma sandiro kuparara chamunoda imi ndechekuona kupera kwedambudziko renyu Munonzwa randorevedza nekuti mumwe angarevedze murutiti rwake kuti aiwa mukati memusha mune gwambo, haiwa mune runyanga, haiwa mune achiri kuramba achipanda. Vakapanda zvavakapanda vachichenura musha izvozvo zvakapera. Ini pangu pandava kuzonhadzurudza pane huroyi hwenyu hwamuri kuzviroya mega Ndipapa pandiri kurevedza apa. Unonzwa randorevedza? Asi kana ndasiya ndanhadzurudza randinenge ndanhadzurudza ini anozosara achipanda raanopanda. Ini ndinonzi mhandu yemagwambo nehuroyi. Ndinodzosera dare kwarinenge rabva. Munonzwa randorevedza? Ndinodzosera dare kwarinenge rabva. Kunyange dzingaita mbwere idzi, achapanda raanenge apanda, raanenge apanda, raanenge apanda, unotanga kuvhumuka nekuukwa kuri kuita mukweguru kana akazodomara. Mochiziva kuti mviro mviro dzemhanza mai mapfeka. Imi musade kuona gwambo kana nyanga, amuzvizive. Munodzvara ndorevedza. Ko kana ndaita mapitsa angu neminana yangu, munomaziva? Hamuzvizive ka? Imi tarisai kujeka kwedzudzo rani renyu. Vouya ka vakwasha kamunhumba nezvigorogoro. Zvino kana vakwasha vouya ka nevaroora vouya ka, machinda oka okwegura kachionawo zvizukuru zvawo. Ko zvino kana changoti chada kukokoridza chomonyewa choenda, changoda kuita sechavhurika ruso choenda, chaonekwa kutaiwa chakuda kusimukira nekusimudza dzinza chokanganiswa. Ndiwo ramoda racho kuti ndirevedzere machinda iro makariona kare, munoriziva. Ini ndiripo zvangu pakuti ndikunhadzurudzirei dzudzo ramunaro kuti musare makabatana. Mbwere dzokura. Munoona mukweguru uyo uyo, mamuona mukweguru uyo uyo uyo, haana chaanacho muzvanza zvake kuzvichengeta. Hanzi havana chavakabata muchemberawo maoko mawo, maoko avo akachena. Kana motekaira imi vakaranga vechitoko, moenda kune machinda vana muhukura mwedzi vanoreva nekurevedzana vasingapedze, vamwe vemangerengera vorevedza kuti vakaona wakwegura hunzi muroyi, munopara mhaka. Siyanai nemutorwa uyu. Munonzwa randorevedza? Siyanai nei nemutorwa uyu. Siyanai nemutorwa atorwe nenguva yake yaanenge atarirwa namusika. Munonzwa randorevedza? Siyanai nayo. Zvino ndo dare renyu machinda nemi vakaranga, chibatanai munhadzurudzirwe nhau yandorevedza. Kana paine une rekurevedza ngaabvunze mubvunzo ndipindure, kunyange mungavako imi mapwere nemi vakaranga, chirevedzai neni. Pamusoro yevasekuru, zvino imimi zvamauya, imi mauya kuzotibatsirawo dambudziko redu. Imimi mukadzokera musina kutigadzirisa, tinozoziva kuti tinokuonai kupiko futi. Tinongosara futi tobva tati mbwe. Kuda kuti uzoti iwe nhai huya kuno, huya kuno, tibatsireiwo vasekuru. Kutoti dambudziko kuuya kwenyu kwamaita. Munoziva kuti zvochinzii? Nekuti muchinda ranangana newe worichemera ka, nekuti uri kuiona ka nguva yako wakuenda. Muchinda ngaabvise kanai machinda nengowani yoka kuti dare karitekaireka. Zvino kuti ndichitanga kunhadzurudza dare renyu, munopanda jira dema nejena, mopanda chambwa, mapanda chambwa mopanda rukweza, Munonzwa randorevedza. Mapanda rukweza. Mopanda bere ruvazhe. Mbudzi. Nhema. Kana pane vekunyora nyorai ka pasi nekuti mukazoda kuzobvunza futi mangwana izvi ka zvinozokunetsai. Kana mukaudzwa manje muchiramba makatsikitsira kuna dare renyu harifambi. Nekuti ini handipo pakunopanda risina dudziro ramangwana ramucharevedza. Hazvina zvazvinorevedza kwandiri kuti ndirevedze kuti aiwa uyo ndiani ndiPeter, uyo ndiMagi, uyo ndiChipo. Hazvina zvazvinorevedza izvozvo. Asi ini ndavinga chapa kuti musoro uteme, chapa kuti ruzha rwuye mudare mangu, ndochandauya kuzonhadzurudza. Kana charamba kutambanudzika ichocho mozorevedza ramangwana kuti aiwa teteguru vaya vakabwodoka. Nonzwa randorevedza. Madzimu ariko. Zvigaradziva zviriko. Madziteteguru enyu ariko kumachinda uko. Asi havauyi nenawisha. Vanonadzurudzirwa nani kana imakadai makaita mhandapanda? Chisiyanai nenhaurwa yekusarudzana dzimba. Unonzwa randorevedza? Zvino kana imi muri imi masara muri madzibambo makadai ko dzimwe mbwere dzine madzibambo akaenda kare dzichazodomara kuna aniko? Zvino ndochikaranga chacho chamunenge muchiita ichocho. Ndicho here nhai machinda? Ndorevedza nemi ndicho? Ah, kwete. Makuvhurira mbwere kuti dzichatekaira. Mukutekaira imomo imwe neimwe mbwere ndopaichanopanda mazambiringa. Ndopaichanopanda mafeso. Nekuti imi munenge magara marega mbwere dzichienda kunze kwematare. Munonzwa randorevedza? Vabarabadza here nhai muchinda? Ichokwadi tateguru, kubarabadza kukaranga kubarabadza kugerapo. Anogona kunge paine Pane zvamanyora, pane zvamusina kunzwisisa. Eh, ndanyora mbudzi nhema, zviyo, jira dema nejena nechamba. Vanorevedza zvandorevedza zvandorevedza imi munopanda jira rinorevedza kuti potsi piri chitatu china chishanu Mapanzwisisa? Jira rinotsvaga 5 meters dzeblack, 5 meters dzewhite. Nhumba dzoita matongo, mbwere dziripo. Vamwe voti vakaenda kumapfungautsi voendera poposvo. Havachadzoka mumabanya. Votyeiko? Musha wovava. Makafuratira pasi chigare. Kana mafuratira pasi chigare, munenge mosekerera nhamo inouya, asi nhamo kana youya morungaira. Zvino zvandarevedza izvozvo ndizvozvo zvandinoda padare iri. Munonzwa randorevedza? Izvozvo ndo zvandinoda padare iri. Zvino ini pandinopanda matare aya munoripira, asi muripo wacho wakakura, asi maita mhazha nehoreka muera shumba. Mumutende muchinda uyu uyu muchinda uyu mumutende uyu Ndiye wakauya ukaisa ruzha mudare akarevedza kuti aiwa teteguru ndinokuzivai kuti matare aya munomatekaidza kwaita mbwerei dzaitika kudunhu iro revaera soko asi ruzha urwu rwabva muvaera nzou vana matemayo asi uyu Muchinda uyu ndiye akaona dzudzo renyu, ndiye apa kuti ndisvikei mudare rino. Munonzwa randorevedza, handipande matare pasina muripo kaini, handina kadzinza nemi. Kuhomwe yangu ikaparadzwa nemakwambo emadzinza enyu Zvingavaraidze munoripira asi kuri zvino motenda muchinda uyu ndiye wamuchatenda asi chibatanai naye pazviro zvose nekuti ndorevedza ndoonawo iye akazodomara pari hana yake iri kutorevedza kuti ah Kwete zvandorevedza kuti aiwa kandinabatsiridze vanhadzurudzirwe matare ndakuita sekunge randapanda ndaripandirei ndaritangirei nekuti mutoro wakuremera kwaari zvino imi machinda nemi vakaranga ndii madzibambo chibatanai nemuchinda uyu pazviro zvose Zvino mumwe nemumwe neworeka achapanda chanza chake, chanza chake, chanza chake. Asi dambudziko rine mutombo iwoyo achazopanda, achachera gomba kuti vamwe vawire. Ndiye unowira mariri. Izvozvo zvandorevedza hazviitike kupera kwegore kana kupera kwemwaka. Ndichingobuda munhumba ino ane kake kaanga achiziva achiti kasiiwa. Uchienda nako kunhumba kwako muchinda ikoko kunhumba kwako ikoko noti nhumba hadzisi dzenyu ka idzi nhumba ndedzemidzimu ndedzedzinza unonzwa randorevedza kana muromo waiswa nemuchinda uyu nemuchinda uyu nemachinda karanga aya vatomiririra dzinza rese nekunhumba kwako kupi ikoko. Handiti tiri kurevedza here kuti ini ndauya kuzonhadzurudza chakonzera kuti musoro uteme? Handina kuuya kuzopinda munhumba imwe neimwe ndichipanda kutewa akambopanda mutombo weruzoro sandiro randatekairira asi kana mutombo wako weruzoro iwoyo uine kanotekaira mukati uine ropa hazvitore mazuva maviri kana zuva izvozvo zvandoriridza. Kana pane anenge ane mushonga wake unga kana wakaiswa mafuta ekuzora kana pai munhu achiti ai izvi ndozvinondipawo mhanza kana kuti laki izvi ndozvinondibatsira achifunga kuti tateguru havasi kuzviona pachaita nheketwa idzi pachibviswa mishonga iyi Munhu iyeye anenge ane kubata ikoko haazoita mazuva maviri matatu tateguru kana vachinge vabva panapa. Nhaimi ndati mabambo edumba rino ndeapiko? Ana baba omusha uno ndevapi? Pane vamwe vasipo. Ane mudonzvo ndiani? Ndini. Kwanditi ndozi bambo racho. Handi ndozi bambo. Ini ndonadzurudzira chero munhu uri mhiri kwenyanza. Handiite dare. Dare randiri kurevedza pano igata nderemusha kai monzwa randorevedza harisi remukaranga nemuchinda ati atimbotekaira kuti mbereko yaramba. Asi kana mbereko yaramba nekuda kwedare redzinza, ndodzoka kudzinza. Munonzwa randorevedza? Saka imi chiregedzai kutya uyu mukweguru asati aenda kwamupfiganebwe kwaari kuona ari kurukopetsuro ngaachisiya ka nhadzurudza nhadzurudzo ka ochikupangurirai kagwara nekuti uyo akaenda pachauya mumwe achizodomara ipapo anoenda nenzira ipi munonzwa randorevedza nemi machinda vapwere karanga venyu kana makaringidza idzi hanzvadzi dzenyu ndinorevedza kuvana venyu ndodare iri ndirape nonzwa randorevedza madzudzo ari kusangana nemadzibambokadzi enyu aya madzudzo ari kusangana nehanzvadzi dzenyu ndiwo achasangana nevapwerekaranga venyu kana zibambo rikaparara dare risina kunhadzurudzwa munonzwa randorevedza Zvino kana mapanda zviro izvozvo, mazviunganidza zvavapo, morevedza, ndouya mudare. Ndakuuya kuzopeta nekukombera chikaranga ichi. Zvino chandoda kuri zvino, ndinoda donhodzo. Mvura. Iwo mvura. Riri murumbodlera. Ngavachimbidze. Handingatange ndinozviziva kuti mamwe machinda misana yakaparara vakaranga uku. Manzwa. Angofungidzira kuda kutanga kuita kachure kake mubobobo mudunhu unotangira pano. Kwanditi susu rakavhurwa here harichisina anopfigira. Ndozvandiri kurevedza. Asi parero pandikamodzoka mota yawazibambo. Kumabambo ikoko ndokune ririko. Mondirevedza ndouya tonhadzurudza asi musi wandinouya kuzonhadzurudza dare handide machinda anoenzera nevakaranga handide vakaranga vanoenzera nemachinda tinofanira kusangana pano makachena mese pandichakupumhai mhepo iyi ichitaramuka pane mumwe nemumwe hapana anosara aine chishambwe nonzara ndoreredza chichimbidzai ka machinda chimbidzai ka vamwe vacho muri kundikachidza ka muno munaka kuchena Chimbidzai ka, chimbidzai, chimbidzai ka. Ndimbosiya ndanaisa mitombo yedu pano. Kana ndanaisa pano Hazvina mhaka kuti mumwe nemumwe ane nhumba yake. Kunhumba ikoko ndinenge ndatoti hodi hodi. Vavemusha uno vati umwe neumwe akatakura mimba oti nhamo yangu. Zvino kana vatorwa vakaparara nemimba panya muno vatadza kuzvara munozvipedza kuzviripa izvi munozvipedza kuzviripa izvi pane machembera asi imbondisiyai. Nekuti ndikanongedza kumukonzo wangu dzimu rikavapo kumuchinda nekumukaranga nhumba ino haingagariki. Midzimu yenyu yakatsamwa. Midzimu yenyu yakatsamwa. Zvino makurevedza kuti aiwa madzinza yava mweya yakaipa. Midzimu yenyu yakatsamwa. Midzimu yenyu yakatsamwa. Ndauyawo shumba ndiri pano tigachidzane fembo tikwazisane ka torevedzana tozivana vhembo ndirori tizivane ka kuti ndiani watorevedza naye mbwere dzikugamuchire ka dzikuzive kubanya muno Shumba ndauya tigachira vhembo katikwazisane tizivane tiwedzane kane mbwere dzemusha uno kuti iwe ndiwani unobvepi uye unodei tigachira vhembo tigachira vhembo inisahwira nehoreka ndiri pano muera shumba chigachira vhembo urevedzane nembwere mbwere dzinoda kukuziva ka kuti iwe ndiwani chigachira chigachira tirevedzane iwo chifemba ka zvino inehoreka muyera shumba ndiri pano ndadzoka chirevedza nevapwere kuti iwe ndiwani chirevedza Chimusiya akadaro, madzimu akatsamwa, vakasungwa. Asi kana mada machinda, ndosiya mhepo dzakapotera. Munoda ndosiya mhepo dzenyu dzakapotera. Guru kana muchida ndosiya mhepo dzakapotera sezvazvakaita izvi toenda mosara zvakadai. Munoda here? Tangira pakuziva kweni ndazviita sei kuti mhepo dzivepo. Vasekuru ndimi munotoziva kuti munoita sei tiri pwere hatina chatinoziva. Chisa manja iwe mchinda. Chisa manja. Uende uombera. Uenda uombera. Mukai baba. Unokwako kamiti masinza ako ndiwa. Ndaunoembera papa kazodomara mhepo apo. Unopfugama ipapo muuchira. Ndodaka mashoko. Mhidigari woite mukanura dako mudunhu muno wauya kuda kuzoedza dare rangu nekuti zvirimbowo zvirimbo mumakwenzimu zvedunhu rino sandizvo zvandatekairira asi chichauya chichida kuedza dare rino kunorira hanga ndogara ndorevedza kunorira hanga kurevedza kuti kunofiwa roshoreka pakuriona dare rangu asi kwarinoenda muchariona kuti rinorevei zvino ndorandochirevedza pakuchidiwa rundaza Tambo yedrau. Batsireiwo kave pano ndimi watiri kutaura nawo. Chimbidzai kamachinda kachimbidzai kajeka nyika roenda. Zuva riri kudoka. Ndinongorevedza rundaza rwakasimba. Chero tambo raiti yakasimba. Naiwe muchinda, ndarevedza kuti donhodzo nemutombo zvakapfigwa nei? Nerupepo. Uri kunyatsoona? Hongu. Karanga. Kuona ari kuridambudziko. Machinda. Makaranga. Pari zvino handina kuuya kuzorapa utenda huri mamuri. Ndikakurapai utenda mitombo yangu ikasara ichinanzwa nekufuridzwa zvinozoshanda. Ndombotanga nezvikuruka. Hodi hodi uko. Aiwa, ndoda munhumba iyi. Hanzi ndoda mumba umu natateguru. Ndomandoda kuisa. Ndomunoda kusiwa bhodhoro iri. Simukai zvenyu baba. Pinde pamberi ani ndimi varidzi vemusha. Inenge dambe kamachinda. Azokanganiswa nemoto. Hakuna chinokanganisika regai tateguru vaite zvavanoita. Aiwa machinda, ndasiya donhodzo rangu apa. Mariona? Mariona. Ndizvoona. Wazviona newe? Wazviona mchinda? Hongu tinozviona sei. Zvapera. Tichibuda zvedu panze. Ngaapinde munhumba wezikwambo achiringidza asi mukaranga uri kujerika mwedzi hadiyo pinda mwene mwechekara muchiona pandasiya. Hongu, mhuri yeZimbabwe, zvaitika mazviona. Pane vangoudzwa kunzi imimi dai magadzirisa makwara enyu, dai mafamba nenzira yakajeka. Naizvozvo zvanzi zvakare mumusha mine midzimu yakawanda, yakatowandisa, asi ndoda kungotekenya miiri kana mitatu, tabva taona miiri yabuda. Asi zvanzizvo musha wakasviba, vanhu vakasviba, panoda kutanga pacheneswa musha kuti azove manake, vanhu vange vachikwanisa kunge vachigara zvakanaka. Ndiro dare raSekuru Ndudzo ratanga tiinaro muzuva ranhasi. Sekunzwa kwamaita, harina kupera, richaenderera mberi. Tichazoona kuti pachikamu chinoteera zvii zvinenge zvaakutora nzvimbo. Manzwazve zvakare sekuru vataura kuti achazosara achibata-bata. Isu Drumas Media tikanzwa kuti kwaita mariro, tinomhanya nekamera ipapo, hatiregedze, nekuti zvinenge zvaitika kamunguva yekunge tiri kuburitsa nhau inenge ichiitika. Naizvozvo pakaitika zvakadaro zvinoitika, hatizoshayikwe, asi ishuviro yedu yekuti zvichagadziswa mune zvakanaka, pasina zvinenge zvichizokanganisa. Ndofunga mariona bhodhoro zvakare rakavharwa nebepa, ndo rasiya raiswa mumba, zvikanzi vanhu vese chirionai. Kana mariona mose henyu zvakadaro, ndodonhodzo ratiri kukusiyirai. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho, mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.